Ndakucheka kumashini kona maiji ambaye kumashini kunga wasiku azukira kumba ndakuti ko munhu arikuti akuridza mumwe wake adzokera siya adzokera ndasvika pagedhi churi bude pagedhi ndikuona mota yaDickson irikutotena kuti ipake pagedhi pangu ndoti mota yangu apa pagedhi pangu sini na 7 o'clock irikudei sini zvakadai mota yasati yambopaka pano gogo vangu kuti avapo zvavo vakaenda kuharare vabva vatovhunziwa vakadzi ndikumbira kubvunzani munhu anonzi Natasha ndosara dzime vangu gogo vabva vatoti muzaya uri kubvunzwa chi panze ndatopesana gogo ava baba vabva vasvika ini ubva bvunzani vakutovhunzwa inini anza nemudhara makadii henyu tati kunodiwa svikani tiri kumbira kubvunzwa ndo panogarani musikana anonzi Natasha akaita sei musikana wacho ndakakudedzera munomuziva here zvikanzi ndomuziva ndatokuda it's okay ndamudi ndimudedze ambuya vavenga vadi vakutochera mvura kumugodi pari pakuchera mvura mati shamwari udiwo papi pane munhu akuda papi akuda panza sini ndabuda nambuya kumberi ndiri mashure ndasvika ndabvunza ino mukadzi aibva asvika vamira pamota ndiri paside naye ndosvika ndabvunza kati nemudhara uyu ndiani wenyu zvikanzi muzaya wangu kureva muzukuru wavo ndikati sekuru wandisingazive ngokuti sekuru wanoye kuno kuseneka asi maikira muzukuru muchingwa here mudhara wabvadi wabvapanika ndakati mudhara imimi murume wambuya munomuziva here zvikanzi handizive vakabva vatopanika hapasina kutaurira naipapo vabva ramba vakanyara ndakati mudhara manje maita munyama masanganani inini mavabvunza ndinani ndini murume wanyu wambuya mudhara yabva panika hapasina kutaura ipapo varamba kuti ndakati ndataure chokwadi mudhara varamba kutaura chokwadi ndakati mudhara ndipiwe foni iyi foni varamba naye ndakati mudhara uri kumbira foni varamba ndikati it's okay saka nyaya iri panapa ndeipi chiudza chokwadi mudhara vakuti chani vakutanga kutikumbira regerero mukoma wangu ndiri kumbira regerero ndisingazoti chi kuti pane pandikuya pane chi pane murume wakanga wanyengana nemukadzi womunhu asina kuudzwa kuti mukadzi womunhu here vakafamba sei amene kubatsire tinzvo notenda mama ndakasangana nemusikana uyu anonzi Natasha wiki rapfuura achibva pamba ndikamubvunza kuti unonzani akati ndinonzi Natasha ndinogara pamba pane rori apo mwana wandinayo mwana wasisi wamama wangu abva aenda then musi wandakadzoka ndakatonge ndine munhu wandandatakura ndasiya paganda ndikati rega ndingopfuura nepamba apa ndakaona musikana wandakaona akandiudza kuti pamba pandogara apo ndinosvika musi iwoyo dai asina kumhanya pamwe kuda ndo musi wandaigona kuzokumbirawo nhamo ndochitanga kutaura naye foni asi kwakava kutosvika ndisingatozivi chaivo chinoratidza kuti ndanga singazivi chokutanga handingasviki pamba pemunhu ndichinyangira mukadzi wemunhu ndomupaka mota pagedhi ndobvunza ndichitonoka gedhi ndakatonoka gedhi right zvapera zvakadaro kechipiri ndiri ipapo wanoti mudzimai wavo iye Natasha akauya akatora nguva inoita more than 30 minutes mama haana kukwanisa inini iye anonzi kwanzi Natasha munhukadzi akakwanisa kutiza inini munhu wemurume akakwanisa kundibata si vakatadza kubata kana ari mukadzi wake akatadza kumubata kuti amire apa omutorera foni handiti kumukadzi wake uko ndokwaane authority yakanyanyisa yokuti panapa tikada tine nyaya yatinenge tine umbowo hwakanyatsozara kuti imukanda patakapinda mugeti ndakati ndoda kuona kuti akambonaka sei mukadzi iyi ari kudada kuputsa imba yangu saka naye akabva abva kuseri akabata maplates kubva ndamuona angodaro ndikati sika ndiwaindituka pafoni iri iwewe zvikanabata vana aiwa kusanganisa nyaya yekutuka ndeumwe uya asiri aita akakapindura pabodi yake babata waiwa ndivakati hanzi munhu usasanganise nyaya uya asiri yekutuka ndemumwewo futi asiri uyu ndozvakataura yangu padare ndaida kuda kuti ndokubasa iri tobva pamba pangu ndika ndinde kubasa ndichingoti budei pagedhi amai vachibva kumashini mangu vachitoperedzani inini ndakaona amai ndakucheka kumashini kona amai kumashini kunga wasiku adzokera kumba ndakuti ko munhu arikuti akuperedza mumwe wake adzokera siya adzokera ndasvika pagedhi churi budei pagedhi ndikuona
mota yaDickson iri kutotena kuti ipake pagedhi pangu. Ndoti mota yangu apa iyi pagedhi pangu 7 o'clock iri kudei siri kwakadai. Mota yaisati yambopaka pano. Gogo vangu kuti avapo zvavo vakaenda kwaRai. Vabva vatovhunziwa vakadzi ndikumbira kubvunzani munhu anonzi Natasha ndozita radzimai vangu. Gogo vabva vatoti Mzaya uri kubvunzwa chi panze ungatopesana gogo. Ava baba vabva vasvika ini vabva bvunzani vakutovhunzwa inini anza nemudhara makadii henyu tati makadiwa. Svika ndiri kumbira kubvunzwa ndo panogarani musikana anonzi Natasha. Natasha akaita sei musikana wacho iye? Ndakakudedzera munomuziva here? Zvikanzi ndomuziva. Ndatokuda it's okay. Ndimudedze. Ambuya vavenga vadi vakutochera mvura kumugodhi. Pari pakuchera mvura mati shamwari udiwa papi? Pane munhu akuda papi? Akuda panza sirikuni. Ndobuda nambuya kumberi ndiri kumashure. Ndasvika ndabvunza ino mukadzi abva asvika vamira pamota. Ndiri paside naye. Ndosvika ndabvunza kuti nemudhara uyu ndiani wenyu? Zvikanzi muzaya wangu kureva muzukuru wavo. Ndikati sekuru wandisingazive ngokuti sekuru wanoye kuno kuSenegal asi maigira muzukuru muchingwa here? Mudhara wabvadi vabopanika. Ndakati mudhara imi murume wambuya wavo munomuziva here? Zvikanzi handizive. Vakabva vatopanika hapasina kutaurira naye ipapo. Vabva ramba vakanyama. Ndakati mudhara manje imi maita munyama masangana nani? Inini mavabvunza ndinani? Ndini murume wayi wambuya. Mudhara yabva apanika hapasina kutaura ipapo. Varamba kuti ndataure chokwadi. Mudhara varamba kutaura chokwadi. Ndakati mudhara ndipiwe foni iyi. Foni varamba naye. Ndakati mudhara kumbira foni. Foni varamba. Ndikati it's okay. Saka nyaya iri panapa ndeipi? Chimudzai chokwadi. Mudhara vakuti chai? Vakutanga kutikumbira regerero. Mukoma wangu ndiri kumbira regerero. Ndisingazoti chi? Kuti pane pandikuya pane chi? Pane murume. Ndikati it's okay hapana chi? Hapana problem. Ndini murume wachi? Wambuya. Saka nhasi waita munyama shamwari. Taura chokwadi. Varamba. Ndapinda mugedhi. Ndasvika ndisiri kuti ndakudzoka mashure. Ndakatofona ndikati mudhara mune mukadzi here? Zvikanzi ndakati it's okay kana foni chi? Mukadzi wenyu ndatora foni yangu. Abati panhamba. Kana foni madzimai tu varimo kumashure kwandida. But maiguru makadii zvenyu? Ndipo makadii. Ndakati pane moto iyo ndabata pagedhi pangu siri kuno. Hanzi moto iyo mukwasha yakaita sei? Ndakati navy blue. Zvikanzi munhu wacho yakaita sei? Ndikati akagerwa so kanzi muchaenda akadai. Panze mbedzi dzakadai dzikire ndiye. Zvikanzi aona kuchiramba chi? Mune munhu yeye ipapo. Maita basi mandibatira chi? Munhu wangu. Ambuya wavo nepitipiti wo vadi vasvikopenga tiri. Zvikanzi handiri murume wangu ndakutaurira kuti nhasi chaichaiko chakubata zveni nyaya chiurei. Maita basa mukwasha maita chi? Mandibatira chi? Munhu wangu kanzi murume uyu atosiya tose kumba kuti tisingamuwirirani. Atosiya tondiruma. Achimhanyira kuchihure. Mudhara uyu mandapinda naye mugedhi. Mandatora stiki yesinoka iyi. But mudhara ini nyaya iri panapa takuti takutorana kuti wakutobva machi chokwadi. Adzimai vangu ino vaisuka kuti mapeti kuseri kwejira kusinki kwavanosukira mapeti. Ava baba vati but mudhara ini ndakakurova mudhara muchapedza mati mataura chokwadi. Shuwa ndakasvikira pakurovani mugwagwa. Ndamurova ndipakabvuma kuti shamwari ndiregerere zvako handichafa ndakazviita. Handi tinoti tinotaurirana. Ndipamukwana patikasvika kuno chiripota nyaya. Taripota nyaya kudaro tibuda munhu atakutora kana one day mwangu abva achinja nyaya. Mupurisa aibva nechinja nyaya badi aibva kusungisa kumapurisa ake. Ndasungwa imapinda mukoti. Tapinda mukoti kudaro. Zvikanzi ndinofanira kubhadhara chi? $200. Ndiri pano panze. But mwangu ini zvandakataura naye sei azochinja nyaya akuda kundinzisa ndipinde mujeri. Why? Iye ari yakaipangu achinyenga mukadzi wangu pangu. Mwangu akabva achinja nyaya. Kuti apa mwashandisa chipurisa here? Kuti chii chakashanda pano chinja chako. Chinhu chamaisungirwa kuva wamunhu. Chete ngatiisei ipapo. Dai akanga ichikusungisa kuti wasungisirei munhu kuti atora mukadzi wako. Ndopatopinda. Topinda. Mukuru wemapurisa okuno kwa anonzi Nyazema. Ane foni nhamba zvese zviri. Kuna ofisa incharge wakadoma kupi motoro chinongonzi area yedu isusu jurisdiction yedu hatina patisingabati tichibvunza kuti mutemo unofamba sei. Mukarova munhu nosungwa nometa mautadzirwa zvakadini. Saka takati
fauka waona wakunzi unodei unodii unotaura kuti aiwa nyaya ndiri kufira nyaya yemukadzi wangu koti mutaura kuti ndizosungwa wemupurisa saka ndiri kusungwa asi akatora mukadzi wangu tikareketa tikatadza kuzvibata ndopatakadii pandakazopesana naye. So kana wakabhadhariswa faini aiwa it's good, inyaya yekumurova kwamakaita. Isusu nyaya yatiri kuda muno nayo nhasi ndoyamuri kutaura yekuti akatora mukadzi wenyu kana kuti pakabuda umbowo hwekuti anonyengana nemukadzi mukadzi wenyu ari akatobva atiza mukadzi akabva atiza ameno shamwari yangu munzwa statement ndiri kutaura ivo takanga tisiko kwamakanga muri takafamba sei wakanga wanyengana nemukadzi womunhu asina kuudzwa kuti mukadzi wemunhu here vakafamba sei ameno tibatsire tinzwa. Notenda mambo ndakasangana nemusikana uyu anonzi Natasha wiki rapfuura achibva pamba ndikamubvunza kuti unonzani, akati ndinonzi Natasha ndinogara pamba pane rori apo, mwana wandinayo mwana wasisi wamama wangu abva aenda. Then musi wandakadzoka ndakatonge ndine munhu wandandatakura ndasiya kwaga ndikati rega ndingopfuura nepamba apa ndakaona musikana wandakaona akandiudza kuti pamba pandogara apo ndinosvika. Musi iwoyo dai asina kumhanya pamwe kuda ndo musi wandaigona kuzokumbirawo nhamo ndochitanga kutaura naye foni, asi kwakava kutosvika ndisingatozivi chaivo chinoratidza kuti ndanga singazivi. Chokutanga handingasviki pamba pemunhu ndichinyangira mukadzi wemunhu ndomupaka mota pagedhi ndobvunza ndichitonoka gedi, ndakatonoka gedhi right. Zvapera zvakadaro kechipiri ndiri ipapo wanoti mudzimai wavo iye Natasha akauya akatora nguva inoita more than 30 minutes mambo haana kukwanisa. Inini iye anonzi kwanzi Natasha munhukadzi akakwanisa kutiza, inini munhu wemurume akakwanisa kundibata. Si vakatadza kubata kana ari mukadzi wake, akatadza kumubata kuti amire apa omutorera foni handiti kumukadzi wake uko ndokwaane authority yakanyanyisa yokuti panapa tikada tine nyaya yatinenge tine umbowo hwakanyatsozara kuti apapa itis pane kana missed call yatakaona mufoni memukadzi, asi akamira kusvika taita nearly an hour mukadzi aripo ndokuzongoenda haana kutiza. Izvezvi zvanogona kungaiza ini ndiri kutofunga kuti pamwe kuda inenge itori trap kana kuti mugariro kuti nokuti kuzouya kwatakaita kuno kwamambo wangu ndakuvadzwa zvokuti vatoona kuti munhu uyu kauyu bheta tinomurasirira tichiita kunge takunoripota. Uye zvekare ndanga ndaramba kubhadhara mombe dzinokwana kuita 5 mushure mekunge taenda kune kumwe kumba kwanoti ndikwena hanzvadzi yemukadzi waanonzi Natasha akandigarisa pasi zvikanzi zvawaita izvi panoda mombe 5 une mombe here, ndikati ndindokwanisa kuwana 1 imwe chete, imwe yacho ndozokutsvakirai asi tinogona kunyorerana. Ipapo makizi akanga atorwa zvikanzi kana usati wati pamombe ndichange ndine makizi. Izvo zvamunogona kupupurawo mambo nokuti ndakasvika munomu ndikakumbira mambo, ndinotenda mambo kuti makandibetsera mukati makizi ngaadzosekwe kumuridzi wavo, ndikadzosegwa makatarisa mambo, ndinotenda nepapo. Tasvika iweyo ndikati mombe handikwanisi kudziwana, ndiko kuzouya kwatakaita kuuya kwandakaita kuno mambo kwaive kubvuma kuti ndibve kunzvimbo yandaiona kuti ndanga ndiri pamanhanzombe, nokuti kutaura kwandiri kuita mambo zvinhu zvakaitika izvi hazvina kuitika mumaziso evanhu vaviri, asi pane vanhu vakafonera vakati wandei vakauya kuburikidza vamwe mashamwari ava makorokoza, zvinoreva zvokuti waigona kungofira ipapo. Asi chinhu chandaifanwa kungoita ipapo kuzama kuhwisisa zvese, asi ndiri ipapo apa mukutaura kwangu kwese handina pandakataura kuti ndinodanana nemukadzi wake, kwete mambo. Inini ndauya pamba pako ndichitarisa musikana kanzwa ndinonzi Natasha ndinogara pamba apa pane rori. Ndinofunga ndizvozvo mambo wangu. Samuel, uye uti siya asina kubata mukadzi, aibata mukadzi anotsvagika achiwanika iwe tiza chizokushayika saka akabata iwe.
wangu mama asi tiri kuti iye ngaasachiti mukadzi akamutiza nokuti tiri kuti una kubatwa here kubatwa inini ndakagara pasi wakabatwa nokuva uri nemhosva saka tinewe munhu saka tibonere utongo nyaya yako statement yake alikuteerera ari kuita as if akanga akubvuma zvinhu zvaakanga achibvuma izvi nokuti akanga aparumananzombe yakanga iri nzira yekuzvisevha nayo ndozvaakutaura kana ndanzwisisa zvakanaka. Saka toda kuti mubvunze kuti uri kuti hauna kubatwa here munyaya dzemukadzi wemunhu. Ndopindura. Ndinotenda mama. Inini handina kubatwa panyaya dzemukadzi wemunhu nokuti hapana chinhu chimwe chete chokuti iye angauya nacho pamberi pedare kutaura kuti ichi chinondiratidza kuti vanhu havaidanana. Zveizvezvi hatina kana chimwe chete chaanacho. Kana ndasvika pamba pako iwe zvino madhamu vako varipa ndotosvika ndozosangana newo ndibvunza kuti mukutsvaga ndobva ndataura zita raadzimai vako dzinovari kutsvaga unoitora sei uri kuvatsvaga sei. Aiwa vakanditi pane pandakambosangana navo saka vakatiti ndowandandauya zvoo matsananguro waita nyaya yako anoratidza kuti Natasha ndiye akakuratidza pamba. Toda kuziva kuti wacho iyeye Natasha iyeye ndiye wakaona here ari mukadzi weuyu paakauya. Undinzwisisa. Natasha unomuziva kana kuti wakanga wamuona? Hongu mama. Handiti wakamuona. Hamuna kudanana maybe asi kutaura kwaakaita muchitaurirana maitaurirana zvinhu zvinoratidza kuti toda kudzokera nokumbira nhamba pamukadzi uyu. Haungadzokere pamunhu asina kubata zvakanaka kuti uda kunotsvaga nhamba kwaari, hazviiti. Ndinoda kuti ndibatsirane newe ndichiti pawakanga wadzokera pawakanoona kuti mukadzi uyu ndiye wandandatovinga kuti andipe nhamba sekutaura kwauri kuita Natasha. Dai wainge usina kuzoudzwa neuyu kuti uyu mukadzi wangu handiti hawaizviziva zvichida. Ndiye here Natasha wacho wakanga wamboonana naye? Pamusoro mama. Ipapo ndine confusion nokuti alright. You remember telling us kuti wanga wari tuchidanana na Natasha? Kwete. Hatina kuti 2 weeks mama. Ndakamuona kamwe chete. Kwa papera week. Saka ranga rava zuva rechipiri. Manga madanana kwenguva yakareba zvakadii? Ndindaikubvunza. Ukati 2 weeks. It's me who asked that question. Mambo. Ndinomba kunonzi slipper of a tongue. Zvandiri kutaura ndezvekuti ndakamuona obva paita week etina kumuona. Airanga rari week rechitu ndakuenda pamba kechipiri. It was the second time. Yes, people of Italian relevant is a positive answer. Isusu manje kana tichishanda nemi because tikashanda iwo uchitaura nesu uchizoshandisa makodza uda kushandisa haashandi kwatiri. Ndati ndini ndaibvunza kuti makanga madanana kwenguva yakareba zvakadii? Ukati 2 weeks. Ungadai wakati mukadzi uyu ndakamuona ka1 mune imwe svondo ndandadzokera kechi2 handina pandakambodii pandakatomboti kana rimwe zuva takamboonana naye rekuti takafambidzana nokuti kunyengana mukadanana nemunhu kana kuti ukapromiswa kunzi iwo kana wakanga wakuenda kunotora nhamba yefoni it means hamuna kunge madanana nemukadzi iyeye kufunga kwangu kana dai mainge musina kudanana but ukaona ndichinodzokera ndakati 2 weeks dzakawanda zitiri kudanana nemukadzi wemunhu 2 weeks mukadzi wemunhu atodananwa naye 2 weeks dzakawandisa.
ungatozwa kuti mukadzi wakarara naye uya mukadzi wemunhu kutoti tu dzokere mukadzi wemunhu. Saka wakatipa 2 weeks tikaona kuti vanhu vanga vakutozivana. Saka nhasi toda kuti wewo ugadzirise mastatement ako ose aunofunga kuti anokubvisa munyaya yacho. But nyaya yacho usataure nesu tikoshuwa kuti takatokuinterviewa kudhara uchitaura nesu. Handiti? Saka toda kuti utibatsire kuti uda kubatsirwa papi nekuti uyu akatokunza pano nesu watora. Madhamu wako vaitotaura vachiti ndo basa rake uyu rakabvisirwa papupa jena pachiendeswa kuchinhoi. Kana wezvinzwa vanga vakatotsamwawo chaiko. Saka pamakazosungisana neuyu takamuudza kuti munhu haazoda kurohwa zvinosungisa. Ndaikuudzai handiti anourayiwa mwana wangu uyu panapa. Isu touya torwa tobva tati tikutsiva tobva takutema wotwara kana kuti wobva wafawo. Handiti kana indasara ndiri neupenyu iwe unotongwa neinquest yekuti munhu wacho nauraya mwana wenyu afa naiye wadi afa but ndimi mamuuraya. Kana tichienda kulife in prison toinda kulife in prison yekuti tauraya munhu. Asi tikazotarisa toona kuti munhu aurayiwawo ndiye anga akanganisira vanhu. Saka mutemo unoda kuiswa kumutemo, zvinhu zvotaurwa kumutemo zvofamba zvakanaka. Saka ukuti iwewe hauna kunge wadanana naye handina kunge ndadanana naye mama. Uye zvakare ndingawedzerawo ipapo mama. Munhu uyu ndataura kuti ndakamuona kamwe chete uye wanga wamusi wechipiri. Dai ari pano zvaigona kundibatsira kuti ndiye zvechuwa here munhu uyu waari kuti mudzimai wake. Nokuti nyaya iyi iri kutondinetsa kuti ndizive kuti ndiye here munhu wandaitsvaka wandakaona sinzi munhu uye ndakamuona kamwe chete. Makore mangani? Ndine 38. Wangu mama. Tine vana vemazera chatoda titaure toda kuti kana tichitaura nevabereki totaura tichiyeuka kuanana panobatsirika tobatsirana. Mubvunzo wangu saka ndaenderera mberi ndichiti ndiye here Natasha wawaida wawakazoroverwa. Ndiye ndine zvandoda kuzonzwisisa kuti muraiti munhu ari kuuya kuona mai vane magiraza kuti havasiriwo vandiri kuda asiri Natasha wandiri kutaura. Ndakadanana neumwe mukadzi pafoni andinetsa handiti ndobva ndakuita zvoushamwari naye zvokutaura naye pafoni tichidini haatogara muno. Ndakazoona ndakunzi inini muri mambo muri kunyengana nemukadzi wangu. Ndikati uya paCBZ Bank ndonzi George Murungu wedu wouya ipapo wonditsvaga nenyaya yorudii yorutaura. Haana kuzopona paponi pangu kana kuzouya pangu. Handiti ndikati ndaenda kutuka ndaendatsamwa neapproach yandaenda ku. Ndikati churu chauri kundiratidza icho dai chiri icho chandainge ndaona andaitevera izvozvo tichitaura sekretari wangu. Ndikati munhu wauri kuona ari paprofile pic wewe ndiye wandaitaura naye not uyo wauri kundiratidza. Handiti saka ndinoda kuti titaure nyaya yedu tichibatsirana. Pandabvunza Natasha ndiye wawaendera for the second time in 2 weeks time. Handizvo wakanga wakudzokera kechituka wangu mama after a period of a week yanga yatodarika. wangu mama This was second week. Andika wakuenda unoona Natasha uya wangu mama abva auya mukadzi ari mumashure meuyu uyu paazocheuka achinotarisa kudai akaona mukadzi wake hapana. Handiti ini ndiri kuti paakazenge auya pauri iwo wamumota mako kana kuti wakamira pamota pako ndiye here Natasha wakaona. Ndombunzo wadabvunza because Natasha unomuziva hazvisiri zviri naye wamwana unomuziva. Handiti adzimai vako vakauya pano avo
ambuya makadini, ndimi murairidzi womwana wangu kuchikoro, handiti kuyanzwa ndinovaziva. Kana ndikanzi ndakaroverwa amai ava, handina pandikazoti ndaida kuti nditotanga ndaona kuti ndiwe here murairidzi wekuchikoro. Ndova ndakaroverwa amai ava, handina kunge ndaziva kuti mudzimai wemunhu, nokuti pandakataura navo havana kunditaurira. Handiti mapona, ndonyaya dzatosangana nadzo kuno kwamambo. Ndiri kupira nyaya yekuti mudzimai uyu kutaura chinonzi chokwadi haana kunge andiudza kuti mukadzi wemunhu. Tobva tati ignorance is no defense, but paunopuhwa mutongo unopuhwa mutongo dare richitarisa manje kuti mukadzi aifanira kuudza munhu kuti ndiri mukadzi wemunhu. Handiti ndiri mukadzi wemunhu, iwowo kuti aiwa ndokuda wakadaro. Mutongo kana wakupuhwa mutongo unenge wakati rerukei, uchitarisa kuti mamai ndimakatiperekedzera munhu kuti apinde mune chakaipa. Dai makangomuudza kuti mukadzi wemunhu haisvika ipapo. Saka kana maisekerera nyaya iyoyo, nemiwo muri musungwa kudaro. Handiti ndopandabvunza ipapo mugwagwa kuti Natasha wamuona, hakuna kuziva here kuti Natasha uyo wandiri kuda uyu, but mukadzi wemunhu ndatozvisivirawo pano. Pamusoro imamo, kana mai atsonzwa kutaura kwaaita ndezvishuwa ndo zvakaitika. Ndiye here Natasha, ndinoda kuti iwe uda kutaure iwe. Pane mukadzi wake wakauya naye akatiza, akazouya pamota, vanhu 2 vakasiyana vauma. Akauya pamota ndiye Natasha, akatiza mashure make ndiye mudzimai wake. Amburi kantaura. Mbamupa pana mukadzi wangani. Munini wangu aripo. Apana mukadzi bako. Wana unzikanyaya, usamzikanyaya tauranya zvairi. Ari kachikusungura kwete kunyepa. Mukadzi wako aripo. Afunga kuti munhu afanira chikwadi. Kana chibuda munhu tobira zvinaka, tsana tsika nechi. Kwete kunyepa. Sapa pamwe mukadzi tu. Dambudziko ratakaita ndekuti Natasha dai akauya apa. Zvaitidetsera. Pane vakadzi vaviri. Aiya siku mukadzi wenyu akazoti imi mai guru asi ndimi nondishauta kumba kwangu here. Mukadzi wangu abva director batiza. Andakabatiza pa. Saka aisiwe gay. Akabatiza, anditi ndinyopa pa akabatiza. Alright. Muwatiwe mukadzi waundu wa Dickson akatogona ndimushauta kumba kwangu. Asi ambo yeri ndinondishauta kumba But kwangu. mukadzona aripo, ita mubvunza. Mai ndozo makaita. Ini pandabva takapinda mugeti ndakati kuda kuona kuti akambonaka sei mukadzi iyi. Ndada kuputsa imba yangu. Saka naye akabva kuseri akabata maplates. Pandamuona angodaro ndikati saka ndiwaindituka pafoni iri iwe. Zvikanabata wana aiwa kusanganisa nyaya yekutuka ndeumwe uya asiri. Ndozvakataura. Aita akakapindura pabodi yake. Babata waiwa ndakati hanzi munhu usasanganisa nyaya uya asiri yekutuka ndemumwewo futi asiri uyu. Ndozvakataura. But taida kuti kana tichitonga maprofessional persons, because inini kana nyaya ikange ndaona kuti munhu akuda kundirwadza nechiguru, ndinokurifeya kuna kusenta tomupa nyaya yacho kuti ndira nemunhu wako nyaya yake ini ndiri kuiona yakadai nyaya yacho, but kwada kushanda zvakati chipedzai nyaya yacho mozondiudza kuti maisvitsa pano. Mukadzi wako iwe paakauya iwe wakanga watosangana netsaona yekurohwa? Kwete mambo, ndakagariswa pasi panze kwemaminutes anokwana ita 30 minutes. Nyange dai yaita awa iri ndati pakazouya mai vakasvika warohwa kwete zvekuti waitadza kuzotaura zvinhu zvavo zviri paningi. Inini kana ndiri pamberi pevanhu 10 kana mudzimai wangu asvika, kana ndandisina simba rangu rinobva ratouya, ndozi ndichange ndiri kutaura zvandiri ndichitaura, so that mukadzi wangu anenge achinzwa zvandiri kutaura. Nyange ndikazourawa ane zvekusara achitaura. Mai vakazouya, makavanzwa here mashoko avakataudzana? Ivo vaida kuona kuti ndiani munhu anondituka pafoni. Anovatuka pafoni aitenge aine nhamba dzaivatuka nadzo. Handiti nhamba dzavo adzowanepi?
namba dzamai adziwanepi? Idzo namba dzambo tikufana dzomunadzira ndinadzo. Zvakanaka. Iwe waida kunotora namba kuna Natasha. Natasha angasina kukupa namba. Bongo mama. Apo makanga makunotsvaga namba achiti makunotsvaga namba. Regai chinzwe tione dzainga dzichivatuka chinzwe neuyu kuti ndedzomukadzi wake. 0782 515 994. Ndidzo namba dzadzimai vako shoma. Hadzisi. Saka mai udzwa kunzi ari kutuka umwewo. Makadzitsvaga here kuecocation kuti ndiani? Ya, dzekutisa rimwe zita. Dzekutisa rimwe zita risiri Natasha. Ndozvatiri kuti raikutisa zita rokuti chii? Saka nzi temptation achaziise nema yake. Munhu wese paanopinda pakuda kuita chinhu chaanoziva kuti chinhu ichi chakashata, anotanga atsvaga nzira dzekushanda nadzo kuti azokunda. Paanenge achituka munhu haangamutuke nefoni yake kana ari iye Natasha aita izvo. Nyaya yandiri kuona yavepo pamberi pedu ndeyekuti uyu murume uyu ari kuratidza dare kana kukuudzai kuti inini yandaifira paya ndaifira nyaya isina. Zero 0782 515 994. Zvimwe here mai mugwagwa mazobva kuno munozviziva here kuti vanhu vakazonosungisana mapurisa? Musi wakatoenda kuti ndandiripo andakatomona nemakafu. Makaona vanhu vane mingi. Panguva yamakadedzwa imi muchinosvika pamba pemukomana, mukadzi wake akanga ari akabhatisa. Aiwa, pandakangomubvunza kuti ndimai ndituka pafoni here, akabva ati mati bvangu mayaonesa dhishi mumba yazina kuzombomona kuti afamba sei. Ndobva agarira ikoko. Akatonzi abuda gate. Isati tamboona kuti abuda sei gate. Mati akadaro yanga akaita sei? Ndakangomukombewo ndakaita kasilimi yangu daroda kubvunzi risina kufamba. Mumwe ari pasi pedu. Aiwa, ndakatongoona ari pasi pangu. Kuti kusvikwa kwatakaita umwe noumwe ane choisi dzake. Muchiona vakadzi vese, umwe ari mupamake, umwe ari mupamake, akamuda akamuisa mupamake, ndiyazvakosha kwake. Handiti? But chinhu chakazoshata kuti mukadzi wemunhu anonotorwa nomumwe murume wemunhu. Kana vadaro manje wonzwa kunzi ini handiipi, handitore murume anoita zvemagirlfriend. Worambwa, unonyengwa nemurume womumwe.
ndokurarama kwatinoita. Saka mukadzi vakuda kutibisa panyaya baba vekwenyu ndo vanoziva mukadzi wavakadanana naye, uyo wava kutinongedza 2 3 pamba pemunhu kuti vangani akatiza akazenga ari papi ipapo manje. Mabranga. Yekuchenga dhowe. Rinogona kutibatsira. Tingati mai havana kuonesesa, iwo havana kuonesesa. Hauna. Ndikaona panoda kuitwa chibhanditi mudare rangu rechivanhu ndinomira. Kana ndamira todeedza mambo. Saka munofanira kudzoka kudaro musi wa8. Ndopamunofanira kudzoka kudaro mambo vange varipo panyaya yenyu. Inini murume ndakanga ndatomuudza nemutongo wake 2 weeks unodanana nemukadzi wemunhu 6 mombe nokuti uri munhu wemutemo. Hati makazongoitawo. Saka ndoda kumbogara futi nevakuru vake kubasa kwake. Akatonga mapurisa akawanda pano. Nauye kuti ndinganzini munhu akatiza. Munhu angosvika apa wandoziva pakata dzinoziva kuti ndiye.